Ichokwadi here kana kuti rungori runyere kupe. Pano panonzi pano patinotaura nyaya dzakasiyana-siyana. Tisu vaya vaya venyaya dzevanhu. Ndapota usakanganwe kulaika video rino nekubaya apo pakanzi subscribe kuti video redu risvike kure. So girlfriend itsva yaSir Wicknell inonzi Lucy Muteke ari kupomerwa mhosva yekusiya vana vake vaviri vadiki kumaruzevha kuti amboita soft life naSir Wicknell kuinjoya mari nehupfumi. Shoko riri kufamba riri kuti akasiya vana vake vari mumaoko amai vake kumusha kuti amboita pressure naSir Wicknell. Saka izvi ndizvo zviri kutaurwa maererano neguhwa riri mumastreets uye nekomenti yakambopostwa ndokuzodhilitwa mugurupu repafacebook rinonzi Madumbe Diaries. Vamwe vari kuti izvi zvine musoro, musikana ari kumboruka bhegi, it's a smart move, and besides akatonobvisirwa roora saka zvese zviri mugwara. Others believe she plans to bring her kids to live with her once everything is set up and stable, kana zvese zvagadzikana zvaringana. Asi vanopikisa vari kuti chokwadi amai vangasiya vana vavo nekuda kwemurume zvisinei nekuti akapfuma zvakadini. Vamwewo ndo vanoti pamwe ari kusapota vana vake nekutumira magroceries nezvimwe zvinodiwa kumusha sezvo ari kudanana nembinga, so money is not a problem. Kungoti dei akavagarisawo kutown kwete kumusha. Vamwe vanhu vanoti upenyu hwakanaka hunoda kuzvipira, asi kokana zvinhu zvikasafamba according to plan ndopaunozosara uine maregrets. Kungotowo mazuvano kumusha kwacho kutori nedzimba dzakanakisisa kutopfuura dzimwe dziri mumadhorobha. We ask you the viewers, did Lulu really abandon her kids, or is she a woman on a mission for a better future? Is this wisdom or short-term thinking? Some suggest Sonia might have written the comment with a ghost account pa Facebook pacho. Do you think the kids left in the village are happy or feeling neglected? Please share your thoughts in the comment section below. Ndatenda.